Last Friday. Yes. Right, now we are designing a wood tower now. Angari Rainzi right mwana ulikuwa kamsasa then mai wakashaika wasina kutaura ndito wasina kutaura kwamuri wasina kutaura kuno kwakawacho saka zvadaro saka ipimi vana kamusasa zvikati mwana dhoweni munoita sei unotora kusvikanzi hasi wenyu ko ipimi zvikanzi mwana dhewe akamusasa munoita sei mwana hasi wakamusasa munoita sei Mufi Margaret akandendera changamira. Akandendera changamira. Akandendera. Iyo akamudireyo. Akamudireyo zvake mwana wangu. Anditambudza mati saka mucharapa muchishupika kana kuti makaposirwa matambudziko. Hunde. Muramba muchishupika. Kama shupika. Right, yao yari mari tumira mari yakana. Kama shupika. Ndanza siwanga musasa ngati nchangamira. Right. Apani? Regai tuerenge ma results aya. Bright na Charles. Muri yekwa ni imimi. Yekwa tandi weni. Pamba Tandi weni namdeza. Muri kwa ni. Chite nyamdeza wacho. Ani badimai Margaret. Margaret ani seli. Mawenzi madondo, nyamdeza ngere pasinto. Wana madondo. Right, kwa madondo muri kwa madondo yao ichitaura kuti no yakauya ichibweka kuti no tiriuya kukupai mwana wenyu. Akati ina handiri zvizivi. After 37 years moya mundipa mwana kuti zvaita sei. Ndokubva tati kuti tipedze zikakawaira. Takuchenda kuna vamugabe kuti vanokorore kuti zviro zvakamira sei. Saka panhoroondo iyi yakuuya iri kuti ndakumbotaka kuerenga nechirungu. Chishona pane makaisa chishona here hapana chishona ndoturukira hapana chishona. Iri kuti the alleged father is excluded as the biological father of the tested child. Zviri kunzi baba uyu mwana haasiri wavo. Hawana chinotombotaridza kuti mwana wavo. The conclusion is based on the non-matching alleles observed at the local listed above, local listed above with a PI equivalent equal to 0. Inini changamira ndina kutaura asi ndine kwirisa andi kokani nazvo handidi ndichaenda zvefeta
Nenda futi pepa. Nikuti atina mumwe takambokudzwa naMargaret. Atina ndaiteerera pane yakabuda paredhiyo kune vakaparedhiyo kana anzi hasi mwana wake tingadi anzi hasi mwana wake akapembererwa makamusasa asi zvaramba anzi hasi mwana wake aiwa mainyarare hazvina musha hazvina musha toenda mufepa aiwa hatingakuti mwana asiri wake aiwa hazvina musha kana pene munoziva takukupa iyo ripoti iyo ndimakabhadhira mari tokupa ripoti iyo kana muchida kuwafotokopera muwafotokoperaaiwaoregerawo tazvanozvizwa tatenda yedu todzoka nemwana uyu asi isandakuda kutochakamira kuti zviine chekuita namukoma charisi waramba mwari ndiwanoziva iyo maresults ari kubuda zvakanaka maresults akubuda ayo haanyepo saka hamupi munhu chinochisiri aiwa taona hedu patinetokabao ane maimbi ane ina baini